dzevaroi ndo dzawaingokwira zvino ndobva wabva waropafadzwa nendege chaiyo kuenda kucape town akatononyepa saka pandakatodzoka pacho ndo pandakanzwa masholders akatanga infact ndichiri kucape town kwacho the day ratatozoita show I was not feeling well. Then ndaitongofunga kuti pamwe maybe pressure chichi because utongoziva kana wabuda outside ka unenge uine pressure. So ndatodzoka manje ndipo ndakataka kunzwa masholders. I think ndakaita 2 days ndakarara ndisingatokwanisi kana kutongomuka ndichingoti pamwe kuneta. So from that mashoulders akatanga kurema aisasimudzika zvokumhanya chirema chirwadza chitosii. So even BP yacho chiri shuga yacho wega you can feel kuti BP yangu yakafika shuga yangu yakaita seyakafika you can feel wega but ungozviitira self control uchingozvirapa wega but it was very high. Shuga imamambobatwa here mutongo yakambone medication yanga zvekungonzi waenda unorapwa kakosvikongonzi shuga yakakwira. Saka iwe hauna kuita too excited here mbuya arera iwe nenhau yekutanga kukwira ndege first time? Kwandaingokwira dzivaro here ndingaita excited ndagara ndichikwira ndege. Aiwa si inzwa kambuya arera isusu tinoshuvira kupora handiti tinoshuvira kupora toda kunamata tichitaura kupora muzita raJesu. Iwewo ndinokuziva mbuya arera uri hosi yedenga, hosi inonamata inobata rusariro. Saka isusu takuigira rusariro kuti isusu tikunamatire tese, asi hatisi kuzopedza rwese, tongoita mbichana handiti, tongoita mbichana kuitira kuti chale bvisa rusariro rwako. Tinoda kuti nyasha dzikuwandire, ngirozi dzemweya mutsvene dzirambe dzakakukomberedza pabhedhi ino, machiremba atungamirirwe nokuti iwe uri hosi unonamata ende wakabva uri Simon Peter and Mary. Tinoziva chitendero chechiroma kuti iwe chakadzika mauri, saka usatye, usavhunduke, ziva kuti Mwari vanewe mbuya arera. Handitika muzita renyu Baba nereMwanakomana mweya mutsvene. Mwari muna masimba ose, mune tsitsi nengoni tenzi, toda kutenda nekufara nekurumbidza zita renyu tiri pano pamubhedha wakarara mumwe wedu mbuya arera. Tinonamata Baba kuti mbuya arera vaite zvakanaka. Tinonamata even my financials ese achabatwa mukati mechipatara chino, kuti nyika ino yeZimbabwe ipindire Baba. Tinoziva kuti mumwe nemumwe ane shuwiro yake pana mbuya arera semufadzi wevanhu. Tinoziva kuti even madestiny helpers aripo pakutarisa mbuya arera panguva ino. Takumbira nyasha dzenyu Baba, takumbira kuti musunde vanhu venyu Baba, tibatsirwe padambudziko iri ratanangana naro. Uyezve tinongokumbira mweya mutsvene kuti urambe uri pana mbuya arera. Tinonamata tichitenda kuti imi Mwari muri munonori, muri murwiri, muri musununguri, muitiri wezvakanaka mukati mekurarama kwedu. Pindirai Baba pakurapwa kwambuya arera. Tonamata tichitenda, tinzwewo Mambo. Kwazai Maria musereventi vasiya mambo anemi, makakomborerwa kana vakadzi, akakomborerwa mwana wemupenyu Yesu. Maria musanda mai vaMwari, mutirerero isu atadzi, zvinoona panguva yekufa kwedu. Tinouya kwamuri masikati ano Baba, ndimi muchengeti, ndimi nyaradzi mukuru, imi ndimi munoziva panorwadza, ndimi muri kuziva vose vari muno muchipatara. Baba, tomirai mweya wenyu mutsvene, vabatei nesimba renyu neruoko rwenyu rwunoedza, vakwanise kupora. Tinokutendai tenzi nenguva yamatipa kutigonesa kuti tisangane navo nemukomana akarara pano. Tsitsi dzenyu dai waro dzapindira, rudo rwenyu dai waro rwauya patiri, magotisanganisawo tikukwanisa kuti apora tese tigodanana naye mufaro usingaperi. Makudzwei Baba nemwanakomana namweya musanda.
sezvakanga zviri pakutanga nazvinonaka rikose nemise isingaperi tinovimba namambo wakazisa denga napasi pamusana pomwe musandekwa zvawaizvo Sisiriya mubatsiri wavaimbi mutirevererewo Sisiriya mubatsiri wavaimbi mutirevererewo Sisiriya mubatsiri wavaimbi mutirevererewo zvose pamusana pomwe musandekwa zvawaizvo Baba, Mwana, Mweya Musante. Amen.